zikuyimba ziri kufamba ere aiwa zvakarongekazve ukaona takukura kudaiso kuti baba kana kuti amai vanobereka mwana kusvikira mwana akura takushanda tese izvizvi ndizvozvo saka munofanira kuritayaka aiwa pane pausati wagona bwana ndichiri kudzidzisazve aiwa wabata panova sorry ndamungoti makura tichiri kushanda taise muzukuru tiri kushanda taise saka ndichiri kutemwa dzinobuda ropa kusvika 2065 amena ikoko 2070 tidakale pa 2030 muri seiko mumasango aiwa masango murimo mukoma KP right mwanakomana vanhu vakaungana vari parufu vamwe baba vakanga vafa ndonguva yekusangana kwevanhu anosumuka achitaura achiti mushure mekubvunzwa nevamwe kuti naiwe kuvakapengerwa nemvura here kuchanetsa chiiko apa ane makwerengwana kuitawo 45 years dzekuberekwa havazivi musikana wake haane kumboroora kana panoti apa ndepangu asi anotaura achisumuka achiti dai maiziva chinhu chinonzi rudo dai maibvunzai inini tombokubvunza sei iwewe musikana wako hatimuzivi kana kumuona kana kumbomuona kana nouya achibvukupomera kuti ndepake pakabva hapana asi dai maiziva rudzi rwerudo rwandoziva inini dai maindibvunza nokuti dai muri mimi hamukwanisi kurutaura asi kana machiti ritaure ndoritaura parufu pababa baba vake kwete baba vake vemufemiri alright vanasawiraka naiwe chiiko ona vana baba vese vapera kufa vasina kumboona vasukuru kana mukadzi wako kuti nyararai imi munofunga kuti muri murudo imi ndiri murudo ini ndiri murudo ropamusoro rweparutani rweparutekwa-tekwa wapadzuru-dzuru Zimbabwe kufunga kwenyimi rudo ruri kutaurwa nemurume uyu rwakakosha iye asina mukadzi nderupi 0713938538 pabodzi na 0789600748 0789600748 koma munhu ndichekupere pano panorira feni apa panodyiwa mapuno apa pamutokyo apa imwe papena longa yes mwana wemufundisi mapurisa ekwamutare kupena longa vakaita basa mushure mekubata umwe mukomana anga arura kubva 2022 vanhu vachibirwa dzimombe vanhu vachibirwa mbudzi kusanganisira nemukoma wake waiba vese pamwe nekesi yerape case akazobatwa but ari mwana womufundisi asi iko zvimwe zvakabatwa ari mumaoko emapurisa nzvimbo iyi vanhu vari kupemberera nokufara kuti azobatwa asi nyaya chinetse ndeyekuti aiti akabatwa sezora nhasi mangwana anodzoka akabatwa sezora nhasi mangwana anodzoka nhasi asvika panguva yekunzi aiwa imwe ndai kuri mani dze vanhu vanogona kusanzwisisa mashandiro anoita mapurisa nematare edzimhosva ichokwadi ichocho zimwe nguva munounza nyaya pano vanhu vachikomplena mapurisa havasi kuita basa vabata munhu aenda kudare adzoka tiri kumuona ari munharaunda umwe wacho tichingopinda mukamba nichingobuda ari kumashure vangu aiwa vane mashandiro avanoita handiti even kana ari musungwa atori nekodzero dzake yes ndosaka zvichinzi kana munhu akabatwa haafanira kuita nguva yakareba so ari muita se ari maoko emapurisa anofanira kuenda kupi kukoti so pane zvinenge zvichitsvagwa kusvikira waitwa se waonekwa mhosva dzako kune vakatouraya vanhu vakaenda vakadzoka vakaenda vakadzoka ane zuva raakaenda nanhasi asati adzoka baba Isabel zvaitika ndine nyaya yemuguta remuharare nzvimbo yandiri kutaura ndeyekunzi kana wasvika kuharare ukasasvika ikoko haukwanisi kudzokera kwawanga wabva uchiti ndakabva kuharare imbareke mbirezi tagarika kuna nana tagarika kune majubeki kune national chii chaitika mumbare kumbare pane chimwe chikoro chiri pedyo munzvimbo yemumbare pana amai vanoita zvemusika pagedhi pachikoro mai ava vanoita basa rekukanga aikuti ekungoputika kahwana nonzi machiya
mapopcorn. Yes. Ameno kana tazvigona vateereri munogona kutiudza kuti ali kuti kahwanaya anonzi chiyaya yekuti undasenge uri kudya mhepo but uchitodya. Amai ava vanokanga mapopcorn vachipa vana vechikoro vavasingazive vasiri vana vavo kwete kutengesa vanoita zvekuvapa. But vakazooneka kuti vanga vane bhuku rekuti wese wavapa mapopcorn vanonyora zita rake pasi. Asi pane nyaya iko zvinozvo yakatozosvika pakuenda kumapurisa mushure mekutorwa kwebhuku ranga richinyorwa vana. Information yalika kuti aiwa apa pari kupiwa vanhu maputa apa, asi kana vapiwa vana vari kunyorwa pasi. Vabereki vakada kuzoziva kuti vari kupirwe maputi nekuti vari pabhizinesi ri kutengesa zvimwe zvisina zvinotengeswa but mapopcorn anopiwa vanhu, apiwa wacho anonyorwa pasi. Zvakawanda, garai makagadzirira. Wamuka seiko Innocent Manyoso pamvurwi Zebra Cross akachibata chimuti mano very soon kanema. Innocent Manyoso zvatumira kunoko angotura befu kapandati ndikuzivisei rudo. Kwanzi ndikuzivisei rinonzi rudo rwamusati maziva. Angoti kwaida Innocent Manyoso azarirwa. Vanoda kusvisa nyaya pachimuti munobatika sei? Icho kwadimbo yeZimbabwe ndichazokupai zvakare ndine nyaya yandakamboya nayo yasabhuku yokuti kana uchida kutora mushandi pamba pako unonobhabhadha $5 ipapo. Izvozvo ari kushevedzera kuti kana muchida kuita chechi munzvimbo mangu $150 haungoisi chechi munzvimbo mangu $150 US. Ya pakaipa. Vanoda kundibata muri yeZimbabwe munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndo nhamba yacho isina zvipomerwa, nhamba isinganyadzise. Mamuka seko chiremba takomanda chinomakwanani madzibaba simba ndozoti makachibata chimuti kuti dzvi nyudza igejo pfapfaidzai Zimbabwe yamirira. Icho kwadimbo yeZimbabwe ndiri motiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsutsura dzitika matima navo senyika ino. Paka Harare Mbare chiri kuti tani. Ndine nyaya muri yeZimbabwe iri kuchema nevamwe vabereki vari kushevedzera kuti isusu kana vana vedu chibva kudzimba tinovagadzirira zvakakwana sevari kuenda kudzimba. Wangu kune zvavanosangana nazvo, asi zvavanosangana nazvo zvinofanira kunge zviine mazita uyezve tichiziva kuti zvakambomira sei kuti svisvika pavana vedu. Vari kuti vane vana vavo vanobva kudzimba vachienda kuchikoro. Zvikoro zvakawanda zvine vanhu vanoita zvekutengesa, vangave varume, vakomana, vakadzi kana vasikana vanenge vari pagedhi repachikoro kuti kana vana vakabuda panga pabreak palunch kunyange vasati vapinda chikoro vanodarika madzimai vakaronga pamusika vachipinda vachitengesa tunhu twakangoreruka tunenge tumajipi tunenge tumachipichi tunenge vachitengesa vari ipapo. Asi nyaya yazonetsa ndiye kuti vabereki vakazosvika pakusvika panzvimbo iyi mushure mekunoudzwa nevana kuti kuchikoro kwedu uko pane amai vanotengesa vari pagedhi but matengesero anoita amai ava ndeyekuti vanotengesa zvese but pane zvinhu zvavanopa vanhu mahara zvakafanana nemapopcorn avanopopa ivo vozopa vana, asi zvimwe zese zvinotengeswa but mapopcorn anopiwa mahara. But zvavanoita vana vamai ava vanoti kana vana chinge vakubuda mukati vanobva vavapa, kana vachinge vavapa mwana anenge apiwa mapopcorn uyo anobva aita sei, mwana apiwa mapopcorn anobva apiwa zita rake ronyorwa pasi. Angotorwa agopiwa mapopcorn zita rake vhanyorwa pasi. Saka pano umwe mwana akakwanisa kuzotaura izvi zvikasvika kuna vamwe vabereki vachibva vasvika ipapo vakati izvo imi mamai taziva kuti munopa vanhu mapopcorn zvikanzi inini ndinozviita norudo rwangu. Vachibvanzi munovanyorere pasi haida kuvigwa bepa risvika razovhomuka kuti bepa ririko zvechokwadi kuvana munovanyorerei pasi zvikanzi ndinoitira inini kuti kana chinge ndapa umwe mwana mapopcorn handifani kuti wandinenge ndapa afani kudzokorora kuitira vamwe kuti vakwane. Saka nhasi ndikapa mapopcorn ndikavanyora zita, kana ndaziva kuti mwana andikamupa akauya mangwana ndine mumwe andichamupi ndofanira kusevha vana vese pachikoro sezvazviri. Mazita ndizvamanyorera zvikanzi hongu. So vabereki havana kugutsikana nezvakaitika, vakasvika pakutotora namamai ava nebepa remazita ndokuenda kupolisi. Polisi ikasvika ikati tazama kutarisa kuti tikati mhosva ndiyei but zvatiri kukurudzira ndese kuti imimi vabereki vevana nemi mai muri kupa vana mapopcorn garai pasi mutaure munzwi zvamuchaurirana. Kana kuri kuti vabereki vati musapa vana vedu musavapa. Zvikanzi kudini amai vaya vakabudiswa vachinzi endai munotaurirana. Saka vakangobuda kunotaurirana. Saka zvavakataurirana mai ndisati mukuwirirana kwavo mukutaurirana kwavo amai vari kuenderera mberi nerudo rwavo
kupa vana mapopcorn kana kuti vari kuti vasingade udzai vanonyora mapopcorn asi shoko ravo rinoti vabereki Zimbabwe tibatsireiwo rudo rwaamai ava rwokupa vana mapopcorn vachipa vachinyora mazita munorionawo sei vana vedu vanongabva kudzimba dzavo iwo bhizinesi avo ndiri kutengesa asi vari kunohodha mapopcorn nemari asi vachizopa vana mahara anenge akapekwa mumaplastic akakura sei no kana vamapopa anenge achichirwa kana nekapu okay vachipa mwana iwo ndiwo unozipa zvinhu zvako kana kuti soti muti maplastic vachipiwa mwana enda asi siesta rako zvava nenguva yakareba sei zvichiitika no zvazoonekwa iko zvinozvi but vana kutitaura kuti awa tatori netime kubva pafurwa sikori pa okay 2026 kumashure kwanga kusina aiwa zvabuda izvezvi so vabereki vari kutyira kuti pamwe vana vavo pane zvavari kupiwa wai votengesa zvinhu pano mahara vari kuti rudo rwangu kuvana vavo ende handidi kuti vadzokorore mumwe neumwe ngaakwane pachikoro okay audza nyaya ndiani mubereki matori nemwana ipapo okay hapana mwana akamborwara mushure mekudya so far sati hapana amboti auya neshoko rokuti pavana vedu kudya mapopcorn vaiva takuona zvakati aiwa wana ari kukomedwa kunakirwa zvikanzi zvinogonekwa nesehwani but ava suspects pane zvemushonga zviripo 17 minutes past 10 lekezanekati vemafara kumbare pane zviri kuitwa here naamai ava vari kutengesa mapopcorn baba Isabel ameno mukoma kebe so ndo nyaya iri kutaurwa pana baba Isabel marketing strategy ndimwe nyaya iyo ehe kaka marketing strategy avasitombomirira kuti kwanzi izvo uyo atenga achingodarika chete mwana anopiwa makamboona zvinoitwa nababa Kwaramba ukatenga incubator yako Jewel inopinda 432 mazai obvanzika mini incubator katiki ehe kwazvona marketing strategy ka ehe say one electronics 30,000 followers yes pa obvanzi mafoni mahara ukoyani vanhu 7 yes yechi-8 day yako wazvona imarketing chi strategy emofunga kuti mushonga aiwa kani aipadza vainadzo atizivi pfungwa dzevamwe tawirirana ndeti atizivi pfungwa dzevamwe nokuti vanhu vese ukanzwa chifunga chinhu inyaya yeko zvimwe zvavakamboona kana zvimwe zvavakamboitawo saka uyu akuzviita naye nokuti pai zvakamboitika tikaona zvikazodayiswa tine nyaya dzakawanda dzatikaona muzvikoro dzimwe chedzo maticha chinzizo vanga vachipiwa namachips vanga vachipiwa namaringi rudo kupa asi takazoona kuti chinhu chakapiwa munhu chechi chakatika kuita sei kusanduka tsudzurai chimwe tozonzwa kuti vateereri vanoti kudini ichokwadi muri yaZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza mukasekwa timu dangu sekubata chimuti chikonzero makabata bwinza mamukasekwa timu rese makabata chimuti ikoko wamukasekwa patience kashiri tunda chimuti wakabata kuti tse paka mutoko chekwa mutoko chiri kuti kudini nyaya yekwa mutoko yakamira sezvisi Zimbabwe pane mukomana ane makore 45 ndiri kumuti mukomana chikonzero haana kuroora hapana anoziva musikana wake kana wakafambidzana naye zvake kana akauya achikomplaina kuti aiwa apa ndepake 45 years okay 45 pakazoita rufu rovamwe baba vakafa mufamily mavo iye kana achiona munhu akafa anomuti baba saka iye mwana vanhu vaungana madzisawira nevazukuru nevamwe veukama vaita zvekumunemera kuti naiwe kochi chiri kunetsa wona vaningina vako vese vakaroora wona uyo mukadzi wemba muningina wako wona uyu mwana uyu akutoita senge muningina wako but ari mwana chiri kukukonesa wewe kuroora chi kana musikana wako chewatinoziva hapana vazukuru madzisawira vakanga vamuwanira nguva yekutamba naye vachimuseka vachiti kana zvichinetsa ita kuti tikutsvakire tikakutsvakira zvinoita akataura mashoko ekuti iwo mese munofunga kuti munoziva rudo hamuzive rudo enda hamusati mapinda murudo dai maiziva murudo mandiri ende rudo rwandiri ninine ndikarutaura mose munokashamara mese munovhunduka seke ndisikadi kukuzisa rudo rwangu aizvi nekuti munorarama muri murudo rwenyu ndichirarama ndiri murudo rwangu but rudo rwandiri kurarama ndaona sekuti rudo rwakakosha wangu ndingatadza kuita mhuri nokuti ndikada kuratidza kuti ikave mhuri kuti ndo maitiro andairita aya mese munochema kana kuenda kumadzimambo inini rudo rwangu ndiani akamboziva kukosha kwerudo rwokuita nehama
ndo rudo rwangu ini ndikarutaura panapa muda kuruziva kuti rwakamira sei uyezve hama yacho ndiani muchaenda kumadzimambo muchati mvura ichana ichida sei rudo rwangu rwandakapinda inini rudo rwangu ndinoita nehama saka secret yangu okay kana muchiti inini zvandiri kutaura zvisirizo bvunzai vanasikana venyu vanga vazukuru vamwe vanasikana vane kodzero kuti vakutamba nevarume muvana venyu imomomo ndo mune rudo rwangu ndobvanyarara ipapo nguva iyoyo akabva tofamba akati ini ndakuenda andizvidzani nemi pano vanhu vese vakasara vanhu vachingoti saka kuti anodanana nehama hama yecho ndiani mwana wani iye ana mwana vivakoma here vana baba vake here vana sisi vake here ndovangoti se saka iko zvinozvo vakazoti iwo vakaenda kwesabhuku kunotaura naye sabhuku ndo mashoko atasiyirwa nemwana wedu kureva kuti mwana wedu uyu ane waari kuita sei vana vari kutamba nawo vari vana vedu sabhuku achibva ati iye maongo mambo nyaini kusa kwa mambo but iye kuti atiudze atopedza pasvika apa kuti atiudze iye chibvunzai vanasikana venyu imimi kuti ariko here akakukombiswa kana kuti wanodanana naye asina imwe nzira munofungiza kuti kune chinobuda here kwanasikana kuti ataure kuti iye ndini ndinodanana naye kana kuti ndini ndakakatiwa shoko asi mukasangana neshoko rekungoti inini akambondipfimba ndikaramba tangira ipapo saka izvozvo vari busy kutaura nevana izvo taura kuno kwatotaka vatopinda mu2 weeks avasati vasangana kana nemwana 1 ari kutaura mashoko aya asi iye ari kuchedzera kuti handizi mukomana inini ndiri murudo kana mutazhe munhu akaita senini ndingaite mukomana ini ndiri murudo asi ndiri murudo nehama ndandisingade kuzvitaura but ndazvitaura nekuti muri kufungidza kuti muri kundiseka ari kudanana sei nehama haana kutaura akakusiyira vanhu chikwereti chemifungo kunyanya vane vana vasikana achibva tofamba achibva aenda so kufunga ambiri kuti vanhu vari kuchenzera kuti toita sei tinokwanisa here kubata munhu uyu kumuendesa kumapurisa kana kumuendesa kwamambo kuti pamwe ndeimwe nzira yaangazotaura asi kana azotaura tichaita sei munomubata mhosva yake ndei hapana munhu akambunyikidzwa ende hakuna kaya achiti ndabatwa yes atozotaura mushure mekumuseka kuti nditori point handisi jaheni kuti anga asingade kutamba nepfungwa dzehama amene kana ite vanadzo akatamba nadzo izvoshuwa because vanhu vari pabhizi izvezvi 8 minutes to Tokyo. Right, tiri kudzoka tichitora kanhare dzenyu regai katimbonzwa nyaya yake zvakanaka uyo ndinonzi the radio inspector Shekman Matono kuti vakomana ndovanongoziva pekubata anzwa pakuti angashunye paponi kuti kune vamwe vanhu vanotozika kuti havana nyaya but vakomana ivo kubasa kwavo kunoita kuti muzive kuti asi mhosva yake ndei ipapo kuti angaende kumapurisa achibatirwa mhosva anoenda kumapurisa kusvika achiripota achiti chii nekuti ataura kuti rudo rwandiri nawo ruri kunaka rune hama mukati apa mwana vatengera maswiti sehama ndanenge moto chiri kuti tari icho kwademo ya Zimbabwe ndapinda ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsutsura kuti kamatima ndawose nyika ino paka penalonga chakupena nyaya iyi muri yeZimbabwe iri kuitika kwatinoti kuOld Murapa kwa Mutasa Old Murapa ya Mutasa nditika mukoma KB kune nyaya iripo yevanhu vange vachichema kubva 2022 kusvika manje muine dambudziko rekuti mune mukomana angachiita tsika yekuba mombe mbudzi nezvakawanda vachiba but dambudziko ranga riripo nderekuti mukomana uyu aita kaba anoenda achidzoka uyezve ane mukoma wake vanhu vandiri kutaura vana vevanofundisi weimwe kereke vangata mbiri yekuba izvezvi kutaura kuno kwatiuita mukomana anova mukoma wemukomana uyu azobatwa izvezvo akamborepa mwana wababa munini vake weukama anga ari kusekondari nyaya yake ndekumateredzi mhosva ikamwedzi wawawawawawa kusvikira adzoka ndokuti vakuita zvokuba vakapinda muna DC Mutasa muna Penalonga vachiba mombe mbudzi vachisukutura dzakasungirirwa vachiba dzese asi nyaya yainetsa ndeyekuti vaiti vakatorwa nemapurisa vakaenda vachingosvika vanhu vachidzoka mangwana kuseni vadzoka mangwana vakangotorwa vabvaenda vadzoka vakaenda kukoti vachidzoka izvezvi vakazoba mombe yevamwe mai vachibva vazobatwa ende vakabhourikwa munzvimbo kwa DC Mutasa vaba mombe variko ikoko vatotakura nyama iri mumota
makatiza kuti ya mota ikoko mota ikaponjezwa but vakadzoka zvakare varipo. Izvi zvekutaura kuni kwatiri kuita munzvimbo yatiri kutaura iyi mune kufara nekupemberera kwekubata kwemukomana uyu. Asi mukoma wake haasati abatwa. Iye mukomana uyu mudiki uyu vanhu vaiti kana abuda musi wanenge adzoka mukasachema kunzi kuri chakati chashayikwa tsinenge dziri nhema. Hey, akura seiko mukomana kuti turana nezvake uyu? Anotaura nezvemakore ake. Ndingangoti vagari vari munzvimbo iyi ngatitaurei kuti mukomana uyu akura sakaita sesuku zakwa munoita. Apo mufundisi wacho havasi baba ndaamai. Ndo mufundisi wemukereke. Saka dzimwe dzenguva kuti muti ubatsirwa nemaloya achinobudiswa. But vanhu vari kuti Zimbabwe mapurisa munoziva nezvemunhu uyu nemakesi nenyaya dzakaitika kuti tizorore hatizivi kuti munhu akadai so munoita sei. So abatwa ari mumaoko mapurisa akaendere kumatata edzimhosva apiwa mutongo wake here zvakamira sei? No, halopiwa mutongo asi akaiswa kurimandi akanzi bheo achivhara mbiro. Okay. Achadzoka mukoti. Obva azopiwa mutongo wake. Mukomana wakusarora uyo kwa mutoko anonyepa chifinyu chete hapana chinozikanwapo. Ndinonzi chamunorwa chimisi pakadzambaira. Apana nikuda kwakapedzera vanhu ka. Hapana chozika baba takatopedza ka. Because vanhu vakamuisa pakona. Varoda kuzomusikana wake. Iye pamwe pane zviri paari akangoti ndinodanana nehama. Munoziva rudo here? Rudo rwanoshandira rwandorova ini namuruzivi. 0713938538. Nyaya yekuti mukomana anogona kunge ari kushandisa mushonga kuhama yadzoka zvakare kana Thomas Mateta pachimuti kuti dzvi ari kuCape Town South Africa. Mukomana wakamutoko uyu anogona kunge ari kushandisira kahama mushonga. Baba Isabel. Ichokwadi ichocho. Chinomusimbisa chipa nyaya idzi ari kurarama sei? Okay. Kana achishandisa mushonga pahama ndo zvangataure here kuvanhu kuti imi hamuzivi rudo rwandinaro level yelove. Apa vanga kukandirana mashoko ka vachiti hauzive chinhu iye achiti ndoziva. Baba Isabel. Muri kuziva here zvamuri kutaura? Saka iko kuroora unofanira kuroora namakore mangani? Bosi 45 years ko anonoka here? Akura here? Wakura. 45 years wapapa. Okay. Ndovhagara nemuneche nemunyena wake achivhagara pamba apa pane bedroom nekitchen ari pa1 room andirika ndovhagara ipapo. So vatezvara vanhu vebaba vaigara zuva rakasvika rega vachisvika pamba kuda kuona kuti pamba pari right here muroora sezvo vari pamwe chete nemunyina wake vari vanhukadzi. Saka izvezvi kubva zvaroora murume kusvika iko zvinozvi ane mwadzini kuda kuti aiwe 13 months atinoti gore nemwedzi mumwe chete. Right. Chabuda pamwana hapana pamuviri hapana pabuda. Amai vanhu amai vemukomana uyu ane muroora akaroorwa akaiswa pamba apa vanga vachigara vachifamba nemwanasikana wavo nemuroora wavo vachienda kunobatsirwa nzvimbo dzakafanana nekuuchika. Okay. Achiuchikwa ndirika but zvanga zvichiramba. But zvakazoitika ndezvekuti izvo mwanakomana anotaura mashoko achiti kufamba kwese kwaari kuita ane mashoko aari kunzwa mushure mekunzwa umwe mwanakomana baba mukuru wake achiti pane zvandakaona masikati machena ndakaona baba vako vachibuda mubedroom mako ari masikati machena mainini vaenda kugarden. Achitaura kuudza hama yake anoti sorry mashoko andiri kuudza wangu baba varipo pakuona kuti baba vako pakamira sei. Asi chiri kundinetsa ndechekuti kunyange baba vachisvika pamba kunoona kuti vana vari sei vakafanana nemuroora vangabuda here mubedroom ende ndakavaona masikati machena vanhu vari kumambinda vachibuda mubedroom. Pakabuda baba mubedroom muroora haana kubuda. Muroora akatozokwanisa kutora nguva dzinosvika kuma 30 to 40 minutes akatozobuda panze mushure mekunge mainini vasvika kubva kuchigayo. Patopera nguva inodarika 30 to 40 minutes vakatongobuda nekutaura nemunin'ina wavo asi vakabuda baba handina kurasika dzimba handirwari ndakavaona achibuda. Mwanakomana anoti iye mashoko awandiudza inini handigari kunoko but ndatokanganisika. Zvandinoda kuita inini ndezvekuti ndizive chiri kuitika. Mukadzi wangu handisati ndamwana naye. Mukadzi wangu tinodanana. Mukadzi wangu tine rudo. Mukadzi wangu hapana chakaipa chandamboti ndaona paari. Mwanakomana achibva aenda kunotsvaka vanoita zvekugadzira madzimai. Okay.
kabisira hana kudza mudzimai kuti ndiri kukugadzira mushure mekunge audzwa mashoko ekuti ndangona mudhara wako mudhara achibuda ende munhu akamuudza muning'ina anoye mwana ndo kwa baba mukuru but ari muning'ina kwa ari akakuti mukoma mangwana munondiregerera handizivi kuti zvinorevei izvi kuti baba vanobuda mubedroom handisivi kuti mukabvunza mukadzi wenyu achataura here ko kana mamubvunza kana zviri izvo zvichazoita sei ukama hunofa kana mune zvamunogona kuita itai ndobva atsvaka zvinhu izvezvo ndobva aita Zimbabwe ndoda kutaura nyaya iri kuitika kuMount kune vanoziva baba vakaenda kune mukoma wavo akati handikwanisi ndokubva vaenda kwaSabhuku kunotaura kuti izvo ndiriva ndigare pasi nditaure nemwana wangu ndange ndichipinda mubedroom make mushure mekuti baba vazvimba dumbu nemakumbo havachakwanisi kufamba amai vanova ndivo amai vemwanakomana uyu vachibva vangobuda ndo vakatanga kuudzwa nababa kuti sori kurwara kwandiri kuita uku ndaipinda mumba memwana amai vachibva vangobuda mumba vachibva vaenda kumba kwavo mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitiva mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitiva baba Isabel papa mati mudhara izvozvo ari kurwara mudhara achenda kuchena kuti mbo mudhara anokwanisa kuenda kana ka1 panguva imwe chete kuchimbuzi mudhara anokwanisa dzimwe dzenguva kuti makumbo ari kuzvimba mudhara ari kuzvimba dumbu fesi yakazvimba so mwanakomana uyu amai vanoudzwa nababa amai vakakundikana kutaura newichi nemwana wavo amai vakatozokwanisa kutotaura vakumba kwavo kuudza mwana kuti baba vako vari kurwara vari kuti ndo vakavarwarisa sei usina kundiudzawo ini kuti waifunga baba vako vaipinda mumba mavo nezvaitike zvandikwanisa kumira paground mudhara akura sei 64 years mwanakomana 27 years ende mwana akatononoka kutoroora ende muroora wachona 22 years apa mbereko iri kuramba 0713938538 papodzi na 0789 600748 0789600748 mwanakomana anoshanda kupi anoshanda muguta rino Harare ari kuenda muguta reHarare ende kurwadza kwazvo mukoma KP amai vavo vakaita mwana 1 nababa havana kuita mumwe mwana ndiye ega mwanakomana 1 ende iye futi kusvika pa 27 years angasati aroora akatoroora 26 anga negore chete nemukadzi wacho zvakare hachete mbereko futi baba ndiwa kupinda mubedroom aunza nyaya kuNational FM ndiani vatete hanzvadzi yababa ivava ende kuseri kwacho ndikada kuzoitaura inoriba ndangoti nditaure chikamu ichi kune chimwe chikamu zvakare chazodzika navatete vachienda kumberi chakuti kudiko chokuti ivo vatete zvakare vakaroorwa vakadzoka pamba vadzoka pamba hanzvadzi yavo iyoyi yokusimba dumbu iyoyi ichiri pamba yakaonekwa yakamira iri mumba maamai baba vavo vafa akashama mumba maamai vakatozobhadhara zvakare mumba achinzi ndapindirwa mumba haana zvakaita zvake but vakatozobhadhariswa mumba achinzi mwana akandipindira mumba baba Isabel kana nyaya iyi yekudhariweni isina pikicha yedumbu chete nemakumbo akazvimba haina chiremerero aiwa regeti kandiro mukoma kepe ndofunga wakatochibata tiri kufuna pikicha tikandirewo pikicha yamudhara musiye zvenyu face mimba na minyendo namakumbo zvagwera tifuna kuponya pachannel yes kuzadzisa rega timbonzwa muteereri ari panapa 0713938538 dumbu nemakumbo zvazvimba zvakaita sei kunonzi kuzvimba mukoma kepi kwekuti makumbo kona akutaimira kana kumasoko kuchitaimira ndasina kucha picture ninye kuti yange isiri nyaya nhasi dzanhasi dzakadzere sei dzanga dzakwana pamazonditi kochimwe ndosaka chazoya but tikandire pikicha tifuna kuiponya paWhatsApp channel wantu vaone kugwera kudaita mimba but mwana apa ari kunzi mwana atumirwa shoko ari kubasa mwana haasati auya ari mukati meguta reHarare rinori ndo mari baba Isabel alright ivedzerwa kuti Epworth Egerton Park paEpworth mhuri yeZimbabwe nozuro paka pasina kumira zvakanaka ndapindamo mukati menzvimbo yeEpworth tikasvika pacorner store vakange varipo mhuri yeZimbabwe takasangana tikabatana tiri mukati mekutaura kuEpworth nezuro ndasvikako kune mukadzi
nemurume vakadanana, umwe ari mukadzi wemunhu, umwe ari murume wemunhu. Hey, murume wemunhu paakadanana nemurume kadzi uyu vaidanana chokwadi. Vanoti ivo vakatengerana matenesi. Mukadzi achiudza murume ise boyfriend akatengerwa matenesi. Akati nditengerawo foni. Akatengerwa foni yerudzi rwekambudzi. okay. Nezvimwe zvekuti nhasi ndiri grocery chicken chakuti zvezve zvinotengerana kusanganisira neskin tight. Ndezvimwe zvimwe zvakatengerwa. Right, mukadzi uyu vakaita sekunonzi vakunetsana. Vari mukati mekunetsana, vanhu ava vaiti kana vakasvika panguva yekufara vaishandisa zvidziviriro. Right, vanga vave nenguva yakareba sei vachifambidzana mudzimai wemunhu nemurume wemunhu. Vatosvika kuti vakatosvika kuma 6-7 months vachidanana. Okay. Right, zvadaro vakuti singe vakunetsana, mukadzi uyu akabva ati kumurume uyu kuboyfriend, ndiri kukumbira kuti unditengerewo stand. Unditengerewo stand. Stand yekendoro. Aiwa, stand yemba yokuti avake imba dzake. Okay. Zvikanzi nemurume asha izvi handizvikwanisi. Zvimwe zvekuti unodawo foni nelevel yangu tudiki. Ana kambudzi kafoni zvinogona kuita uku kubatsirana mazuva kuti nhasi murume anokwanisa kudzoka totengerana usavi mafuta nekugadzirana musoro zvinoitika. Asi stand inini handizvikwanisi. Zvikanzi alright. So vanhu ava vaiti kana vachitamba vaishandisa zvidziviriro. Right. Murume anoti iye pakushandisa zvidziviriro panguva yerutiri mukati mekutamba, mukadzi akandibvisira chidziviriro. Hey. Kureva kuti vakazosvika pakutamba vese vasina kudzivirira. Tainyoro tiri kutukana saka ndiite sei isecret. Saka zvodaro mukadzi ataka kuti kana waramba kunitengera stand, uri kuona matambira waita nenayo wakafanana nemurume wangu womba mangu. Murume wangu anofanira kuzviziva kana ndinofanira kuti ubhadhare kana unitengera stand. Pasina izvozvo ini watichafambidzani bado uchanditsvaga. Mashoko akaudzwa. Murume uyu ndopa akatanga kunzwa yekuti iye dzimwe dzenguva kana achifamba anotonzwa sekunonzi ane chinhu chiri kumufamba kana chiri kubuda senguva yekuti munhu akurasa mvura. Akatarisa anoona hapana chinhu. Hey. Kana kuti anonzwa ari kurumwa akatarisa anoona hapana chinhu. Kana kuti akagara anotozonzi nevanhu ko chii chiri kuitika semudzimai wake, chii chiri kuitika. Makatogara pamuta senge munhu atori panguva nemunhukadzi ubvavhunduka chii iko zvinozvi murume uyu akuzvimba. Nyengo yakavanzika. Ane vanhu vanokwana kuita 4, 1 muprofita n'anga dzinokwana kuita 3 vakwanisa kuendera kuti anobatsirwa. Asi inzwai mhuri yeZimbabwe zviri pamurume uyu. Munhu wandiri kutaura hasi kure ari paEpworth akaenda kumubatsiri. Vabatsiri vanoda kuona pari kubatsirwa munhu kuti zvari kuti kumusana kwake kuna gonzo rakaruma. Ngatitarisire musana tigona kuti gonzo riri riko here. Right. Vabatsiri vanoti tinokwanisa here kuenda pakavanzika kana muchimbuzi kana kupinda mumba uvhure zipi titarise zvauri kunzwa nekuti kuzvino kuti wakuzvimba. Pavabatsiri pavaroda kunotarisa munhu uyu instead yekuona nhengo yakakuvara muhembe muri kubudisa nyoka ichisimudza musoro ichida kunotema chi munhu arida kubatsira. Vanoti vanobvatiza. Vamwe vacho tinotoziva nemazita vakaramba nyaya iyi. Nezuro mhuri yeZimbabwe zvakaitika pandiri munzvimbo yeEpworth. Ndati tinoda kuti tigoona kuti zviri pamuri zvamuri kutaura makamira sei zvakamira sei. Takabudirwa nenyoka. Chiri kundinetsa ndechekuti izvo tichipedza kubudirwa nenyoka mukomana uyu akati sorry handina kukudzai ndo zvinoitika chikonzero vanhu vanozoramba kuda kundibatsira vachiti kana ndichibudirwa nenyoka vanozoramba kuda kundibatsira. Kunyange vana godobori vandakabva kumashure kusakasa nemuprofita ndo zvakaitika. Asi hakuna zvondibatsira nokuti kana vangoona izvozvo vanhu varamba kundibatsira. Imimi baba Isabel nezuro pamakaenda kunoona murume uyu achirwara. Pamakati ndiri kufuna kukusonzokera ndione kuti nchiyani chirimo. Mudzimai wake nemuning'ina wake pachibva pabuda nyoka inobva inodzokera muhembe. Panozotarisa kudai so inenge yatove sikarotsi. Nyoka mungazive kuti ndeyerudzi. Baba pati handikure vanhema kuti mungaita zvakadaro panobuda musoro kudai siri kusumudza musoro kudai zvidzokera mukati. Vanoziva zvinoita nyoka kuti zvese mweya anongovhura zipi yake panobudisa nyoka. Ende akabva abvuma nemukadzi wakakati ndizvo iko zvinozvo munofanira kuti muudze vanhu chikonzero muchakuwadzisa vanhu. Apedza kudaro hatina kuita 15 minutes murume andova ndiye ane mukadzi akaita bonde nemurume uyu akabva abuda akati bhozho
uri kuratidza kuti wasvika pamunhu akaganga nemukadzi wangu, but sorry pane zvaitika nokukuvhundutsa kwandaita ndonyaya. Sorry mudzimai wacho achibva shevedzera akati chinzwai zviri kuitika panapa ndezvekuti murume wangu ari kurwara. Murume wangu aisauya kumba, aiuya na4 kuseni, dzimwe dzenguva anga asingauye kumba nekuti murume womukadzi uyu ahazi n'anga, but anofamba nen'anga kutaura kuno kwatita n'anga yari kufamba naiko zvinozvi ndeche3 vachitendera vachita zvekutsikisa mutanda. Ndinomuudza kuti hande kana une zvawakaita kumukadzi uyu tinotaura. Hongu ari kubvuma kwandiri nemukadzi uyu vakasangana ari mukadzi nemunhu, asi kuenda ikoko ari kuramba. Vari kurambirei baba vari kurwara ava kuenda kumuridzi wemudzimai wawakashina naye? Zvoti ari kurambirei, asi nhasi kutaura kuno kwatiri kuita ane imwe godobori ari muHarare waati ari kuenda ikoko, vakataurirana akati anozvigona nekuti godobori ari kunzi izvo godobori weati ini ndinopa vanhu zvakare mushonga wakafanana naiwo, saka hazvindinetsewo zvakare kuita sei kuzvipedza. Saka tamira tinzwa kuti kana aenda zvichapereka ndozvaisei, tamirira kungotswa kuti kana aenda. Asi chinhu chaari kupika nokuramba, ari kuramba kuenda kumba kunosangana nemurume uyu. Handizivi kuti inyaya yekuti haana here zvekuripa. Imimi pamakasvika pamba makaonei pamba panogara murume uyu ari kurwara? Mhuri yeZimbabwe chokwadi chakanaka ndechekuti zvatinozoita tiri kunzoko kufuririka nekuti munenge muchipanana rudo zvakaita sei. Baba ava nemhuri yavo, vanhu vari kutodawo rubatsiro pasina urwere kuti vanoda kutopiwawo chokudya nechikafu nezvimwe kana kutotengerwa hembe dzekuti vapfeke. Ndo upenyu hwatingatengeura kuti vanotoda. Saka ndichitaura nezveupenyu uyu, upenyu hwekuzvinoripa munhu wakatorera mukadzi, handisi kuti unozwana kupi. Pamakafonerwa nemurume anova muridzi wemudzimai akaganga nemurume ari kurwara uyu, makambomubvunza here kuti zvinoita here kuti kana murume uyu kwandanga ndaenda kwandanga ndashedzwa akauya akazokumbira ruregerero akaripa zvinodzokera? Akaita nguva yake yekutaura chete, foni ichibva tokato kuzoifona foni iyoyo aichete nanhasi aichita, but murume uyu anotoiziva foni yemurume ende foni yemukadzi wachona tinayo, ende achibva taura chiti ndo zvaanoita izvozvo kwese kwanoenda kunobatsirwa. Kwese kwanoenda kunobatsirwa anotoita zipiwa nechi nemukadzi wake. Ndosaka ndichifunga kuti nemukadzi wake vanenge vane connection yekuita zvinhu izvi. So ndiri kufunga kuti mukadzi wake ndiyari kumupa namba. Kwandiri inini namba yakafona haizi personal namba yangu inini, akafona panamba yangu ichi yandinoshovedzera pamhepo. So ndakafunga kuti namba yangu ichi anayo, but akaziva sei kuti nguva iyi ndo nguva yandiri kuona munhu uyu. Ndizvozvo anoziva sei kuti murume uyu aenda kunobatsirwa? Anenge achimuona. So murume ari kuti kwese kwandiri kuenda hapana kwandiri kubatsirwa, nyoka ingangobuda zvo hakuna chana kubatsirana neni. Yandiri kuitika iyi iri kuairport, vagari vekuairport munogona kupupura nezona ndiri muna delport. Zvakamira sei murume akakundikana kuuya mumota, vanhu vazara pamota, ndikachinja pandanga ndiri ndikaenda pamwe panonzi paFanta, vanhu vakaiva vakazara pamota, ndikachinja ipapo ndikaenda kune imwe bhizinesi iri mberi, kusvika ndapinda mukati ndichitiza vanhu kuti murume akwanise kuuya mumota. Ari kufamba here murume uyu ari kurwara? Anofamba zvakanaka, anofamba, asi kunyerekedzwa nezviri kuitika paari ikozvozvi manje ndo pakutaka kusvimba, plus akuti mudumbu mangu hamuchanyarari, murungorwadza. Ende zviri kuitika ndezvokuti anotonzwa kuti pane chinhu chodika, anotombobata neruoko kuti maybe pane chaachanzwa, but hapana chinhu, wotarisa hapana chinhu. Uyezve nemukadzi wake panguva iyi no plan no bedroom, ari kunorasa mvura, hapana dambudziko. Aiwa, mvura ari kurasa, kuchimbuzi ari kuenda, but pane zvinhu zvinge chimomuiriteta kuti zvii zviri kuitika, pane chinhu chandoda kubata here apa, kana kuti kunzwa sekuti mukadzi wake dzimwe kuti hey chii chiri kuitika, achitoita senge munhu atori pabonde. Alright, ngatibvunzwa muterere 3938538071 9385338 machinzwa chemumbare icho munoti kudiniko nacho. Hello paNational FM. Hello ngoma kebi na bosho. Zviri kufamba ere mukoma wedu? Zviri kufamba Andrew Kambasiya pa Crow hiyo. Oh, mukoma Andrew Kambasiya parisha kupa Crow hiyo. Pari bo hapo. Tibatsire tinzwe. Ini ndinoona unge zvari kuita mbuya izvo zvekuzonyora mazita vanenge vachizonyora mazita ndoona unge mheno mushonga wachazoshandisa ipapa kuvana vanogona kuzorwariswa vana kuti pane mushonga vanogona kuzorwarisa vana. Iyo tsitsi dzavo ndedzei dzokuti vanohodha mapopcorn uko ozopa vana mahara ivo vachita bhizinesi.
zvakashata zvavari kuita. Pane zvinogona kuzoitika. Zvakashata? Pane zvinogona kuzoitika. Nokuti ivo manje ka vakubhenefita chii? Hapana chavakubhenefita. Okay. Saka vana vada kunge vasiyana nazvo. Ngavasabvume. Kumarketing unogona kupa uchida kuti uwane kunge zvinoita ka mukomatau vekuSohwan Electronics. Aiva ndo vanozvikwanisa zvavo haazi kuti avamata aiva zvihaiti. Ndiri kambasiya. Rega tinzwe mwe ari parunhare paita munango. Allo National FM. Hello. Mamuka seiko baba? Ndinofara makadi yenyu. Tiri kutaura nani ari kupi? Muri kutaura nase Blata pakuwadzana 5. Pakuwadzana apa se Blata. Blata. Right, tibatsirewo tinzwe se. Amai avo kawo. Akangwarisa. Pane uchenjeri wavari kushandisa ipapo. Muri kufunga kuti vari kushandisei? Amai avo vanogona kunge vachitotora mvura dzevanhu vakafa vachisanganisa neminhingi iyoyo. Ndizvo zvatiri kutofungira. Bhozi uchenjeri ihwohwo hauitike kuti wahodha woisa zvinhu zvese kulosi chauri kubhenefita ipapo chii? Pamwe marketing strategies. Aiwa, hapana marketing inopareta iri kulosi. Pane paunofanira kwakuita loss kuitira kuti uite profit. Hakuna zvakadaro. Imi se muri kuramba here? Ndiri kuzviramba here. Saka mofunga vabereki voita sei kana zvikanzi ngavataurirane naamai ava voita sei? Kungoti mapurisa vanoshanda zvavo nerezidendi but umbo hwehowo unozonesa kunyora pamapepa. Okay. Asi uchenjeriwo amai ivavo vakangwarisa zvokuti vabereki garai mapopa mapopa kana vachienda pane kuti vachipiwa zvinhu zvemari. Vai vaita basa seBlata. Chimuti chiri kubudisa zvese pachena, chimuti chinobvandanura bani. Aiwa, tinotenda. Chipei kasando chimuti chitinzwe futi. Rikiti fu. seBlata. Papa. Zvikanzi pakunde zvimadharisani ma1500. Yes. Kudara bebe. Inenge yakaloda jecha ichikwidza kukwiza baba. Waizwa? 0713938538 pabodzi na 0789600748. Okay, wagwatika Ntedu Alexander kative kuti ndiani ari paNtedu. Halo chimuti. Sorry. 0713938538 pabodzi na 0789600748. Hello. Anyambana bosho zviri sei kongomonga? Mushe bosho. Tantura murongotaura zvangu chimwe chandikufunga pana amai avo. Unoona kuti hanzi izvo amai avo vari kutengesa vegere pagedha. Vakawanda. Yes. Wose chimwe chise chinoitika unoona kuti kana vanhu vachitengesa vakawanda handisi. Sevana sekuti unenge uchitengesa vakawanda ndambozviona zvedu kuno kwameja. Kuti pane rimwe bhava rekuti ukatenga bhiya rere rekudhairota rere wanga usingazotenga dhingi racho rekudhairota, dhingi racho waipiwa imomo handi. Okay. Saka amai avo vanogona kunge vari kuita pfungwa yekuti pachikoro kuti ndiwane makastoma pachikoro obvious vanotengwa nevana vadiki handisi. Vana vadiki vanofarira chii? Vanofarira zvana mapopcorn nezvimwe zvizviki chidiki. Saka amai vanofanira kunge vari kungoita udhirire kuti vana vari kukwezva vana kuti vachiuya kumaketi vachivatengera. Bati kuvatengera kwavari kuita nini yekuti vana vanenge vakawanda vari kushandisa bhuku vachinyora vana bosi pane zvimwe vapana zvine mukanje kuda kuramba chingodzogorodza anombozvana. Okay. Saka zvekuti hanzi mushonga zvangu ene bhizinesi zvangu ndafamba makawanda. Bhizinesi rinotosha kuti utoita midzi dzekutoti sezvo takawanda ndoita midzi zipi kuti kwangu kuwandirwe. Saka pane dzimwe midzi dzekutonyasana kuti haizvi ikanimbodaiso. Pane kuti ndani zvinhu vatafundira kuti amai vari kuita mushonga handifungoti pane zvakadaro.
aiwa tinotenda mukoma regai tinzwe kuti vamwe vanoti kudini 0713938538 kana 0789600748 paita Munango Pantedwe. Hello pa National FM. Hello Bina Bosho. Mamuka sei kwa mama? Damuka maisi mbogo mfako kwa mizi. Mai godobori. Muri sei? Ndiri Bosho kuti. Mabikira iko mudhara chimbowa. Ndabikira sadza. Ndawe zino. Kokuseni ka vanenge vamboti nwire mabhiya zvikanezuro. Okay. Mukomana yoka akangofinura vanhu vakamuseka pane vanhu vakawanda saka yanga yengo self defense. Hapana nyaya. Hapana nyaya. Aiwa hapana. Saka mapurisa muenda muchinomangara kuti tiya munakana proof yekuti ari kudanana nani. Saka muri kuti pa 45 years. Hapana nezvitoriwo paari ndaivatobofamba naye asi kana ane waari kudanana naye hapana chisingabude pachena zvichabuda zvinobuda vanhu vasazvidye moyo sereki koita vana vamufundisa avo hapana mufundisa anomboda kuti mwana wake aite zvinhu zvakashata kudaro urama pako nozvara mbavha nemuroyi unenge usingaziva kuti mwana ndozvaanoita asi zvaasunga kudai akarambirwa bheuka zvinoratidza kuti anototongwa haachatombobuda because ezvinezvi vanenge vakutarisa mapepa ake kumashure ane mamadhokekite kumashure saka kubuda haambobuda haabudi mukati imomo aiwa haabude ngaagare ikoko ndokwakaenderana naye iko tinotenda Hello Bina Bosho. Sabhuku. Aiwa ndi doctor. Doctor. Muri sei doku? Aiwa pamwe zvimwe zvacho zvekutaura zvevana izvi uyangaita zvake zvekutanzi ichi zvevanenge zvimwe zvese zvemubobobofu kuti kudaro zvinodaro ichokwadi chandinotaura ichi zvinogona nerwestate bhozi iye ari kutenzei atizivi kuti ari kushandisa mushonga kuhama dzake zvinotodaro bhozi amusa zvakataura zvanzi zvimwe zvacho kuti dai kuhwanda obviously anenge ane zvacho ndotaipi notambisa bhusi achiti gagaga ndotaipi yacho iya okay aiwa andikandikobosa ndo shoma vaviri vachimbowa atangane mukomana asiri kurora Peter Zulu emwe wacho futi dokutakanisa acting mambo za Johnny Ekes nevamwe vese nanasabha venyama nagwenzi alright basichibotoronga anzi tinotenda menyane ari kundinetsa mva chimomurera namba yake iya tikaona nguva tinoirova akukumbira zvesho mumboirova tikaona nguva tinoirova maita basa genga tinotenda maita basa tani 0713938538 0713938538 kana 0789600748 0789600748 paita Munango Pantedwe. Hello National FM. Wagwatika 0713938538 pabodzi na 0789600748. Hello. Yes baba. Kanyamba Bonzo na Kule ndeti. Zviri seko mzukuru wa sekuru Gweja. Gweja ari bobva mato muziyo wa sekuru. Anye kudarwe ne andinyadzise mashone isenderewo chiko naimi. Toda kukunda Manicaland ne Midlands. Iri kuda kudominata zvakashata zvinakunaka zvari kuda kuita iyi. Inoti nyadzisa ndokwa tinobva kezi ngesadaro. Icho kwadi ndiyo province yedu. Neatezvara ndiwo ari kukanganisa mbereko yemwana wari kushina naye zvabuda pachena kuti ndiwo ngwachitokanganisa because mishonga yavo inobva yakanganisa mbereko inenge yada kusikwa naMwari zvakanaka saka ndiwo ari wrong atezvarawo saka mwanakomana anofanira kuita sei inini ndakungoti kuno mwanakomana wochenda kana kuti pamambo nyaya yobuda pachena baba wako ochenda kuno munhu akagadzira yoronora zvabuda pachena kuti ndovangu vachipinda daida kuvatunga asina kuenda ukuka waimurambira kuti handizvizivi ukandibata seumbo wacho uri kuti hapana mavhii 11 kap zvino abuda manje warigerera mwanakomana akashedzwa kwamambo anofanira kuenda obvuma kuti chokwadi ndakateya mudzimai wangu ini ndaingoteya mudzimai wangu ndichigadzira mumba mangu sezvinongeta Kanyamba Bonzo chisenza payati pako okay vanozoonana here namudhara aiwa nyaya ndakakudzira kuti mukomana nomunin'ina kuti hamani amapanyaya mukadzi mogona kuurayana asi mukabirana mota inongopera yakadaro achipa mukadzi munourayana mukadzi shamwari mukadzi haiti nyange ukatachira ini munobvisana ziso nanabozumbora pakaipa aiwa ndo mafungiro angu
kozota iyo yomukomana ana 45 years hazvizi normal kuti usvike 45 years usina mudzimai. Saka zviradzo kuti pane ushereketa uripo pakaende ngowaende chinyararire kunomubatsiri wanyatsotsvaga nyaya inobuda pachena anogona kuva anobobobo kana kuti ari kusangana nehama zvezvi zvemushonga. Saka vofamba kuvabatsiri ndizvo zvataura mudhara chimbowa nezuva magobebo irikayo zvoti vanenge vachitoda makastoma akadaro aleke gweja kozeta uyu ameo kumbara pane zvinhu zviviri kana tatora sedhi rokuti wakanaka ka vanenge vachiita auditing kuti mwana wasadzogorere kudya mapopcorn iauditing asi kana isiri auditing ka wari kuedza kugadzira mushonga saka nzuti wese adya zvinhu zvavo pane zvavanenge vachida kuzoita zvinozovabhenefita pabhizinesi ravo. Saka vabereki dziziva kuti musangotambira chikafu pese pese idya chikafu nechanenda kupa kumba gutsikana nezvandenda kupa. Aiwa tinotenda nekutibatsira kwawaita ingoti turumbichana Gweja. Ndida ngoti kuna maipiriti Gweja nemhuri yese kwaGweja vanotenda Gweja Witness Gweja nemhuri dzavo ndoda naSamson Gweja Make Nosta Gompo Fadington Panya tichaona makwerere Keno Wengese Keno Bvute Keno Mupa Keno Marumbi na Keno Mbimbi ndozoda Fortunate na Brian Madzvanzira Victor Katio London British ngaite ndoda zvekare Sekuru Nyowani Lavenda Masimba Zvikomboro Mashidza Sikondambira Piti Gweja pagodzi baba namai Pesimanyika muri kuchimtondo kwamhondo kwajiva kanzira parangeta ndozoda zvekare simba rake Sundire Putsa Kanyera nevamwe vese vandasiya ndoda kuti nditire pfo vanhu vatatu vanoti Zvikomborero Mazvidza ane Zvikomborero Mazvidza Zvikomborero Mazvidza Zvikomborero Mazvidza Zvikomborero Mazvidza Lavenda Masimba Lavenda Masimba Lavenda Masimba Lavenda Masimba Stanyowani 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 po rikiti bvu mwanakomana ngarambe ngangoti handizvizive onyarara zvake kusvika baba uyo ataura nyaya yake zvakanaka pamwe nechinangwa chaizviitira mudhara uyo baba asina nyadzi ndibaba Rudzii ndinozi the radio inspector Shekman Matono. Kuiva nonguti baba kuiva murora yebo here pamwe akashandisirwa mushonga imimi kana anti mataura kuti kudhara baba vepamba baba vemudhara uyu pawakashaya ndizvo pawakawanikwa asina kupfeka mubedroom mamai hunhu wake patone mishonga iri kushandiswa murora anogona akashandisirwa mushonga kuita chituta chaicho kana kumbosimudza musoro kungoita chizukuzuku yes kupita ndara anokuzopepuka mdhara chibuda kuti pepu chokwadi 0713938538 kana 0789600748 paita munango la chimbuti hello yes vakachimere mkumabhozhera mkumakb zviri sei uchendi maicharovedza pachiwetu apo maicharovedza pachiwetu apo pachiwetu pari sei akapo uyo mudhara yanaumira mushe bawe wese nemuroora iye mukadzi uyo aizobvuma watezvara kuti zvidivi aifana kuita sei muroora uyu waifana kuramba atezvara munhu akangofanana nababa wako vana udanana atezvara kuri kuti nababa wako unogona kudanana nawo futi aifana kudza murume wake aiwa aitofana kutoramba atezvara akaudza murume anoramba wafuta vachawirirana aifana kungoramba chinyararire aifana kungoramba chinyararire ongoti aiwa atezvara ndibaba aziite halo tiri kukunzwai ndaumhoresawo mhoresai tinzwe ndaumhoresa murume wangu anonzi Nyika Charoedza ari papenhalonga nemhuri yangu iri pano nanamai Makaruse kwaMusoni nevese vanondiziva muno machiwetu yes chiwetu iri kupi unako kuenda kuhwedza kwamakambotaura nyaya yababa yekurohwa nebhodhorere nekugirlfriend munotoiziva uko kwamai ndakambofona ndinotombofona muna nditombofone murume wangu Charoedzapo paredio
yavo. Saka nhasi musati maenda kuti mumborwa futi kusimbisa chaiko chaiko. Maicharovedza. Ndiri kusagura mnyimomira ndine zvokwira mukapa kadombo ndichiti pfo manje. Akuita manje. Kwirai. Roitinzwe. Rikiti. Kwairega ndito kukwira padombo. Padombo. Yes. Ndikuri kuda dombo rachoka. Apura kana kamira nekona. Maicharovedza munonona iwe. Ibulingwa maicharovedza. 0713938538 pabodzi na 0789600748. Titakule wakumalizira. Paita munangu baba. Hello. Akomana yakangorongoro jive. Zviri seko mukoma wangu. Zviri kufaya here. Taura inesu tinzwe. Right, mukutana na Mr. Intelligence Calvin Joao. Pachingoma farm. Pachingoma farm le. La. Right, ndakatangoti tangu uyo mujaya uyo chembere iyo chikomana icho harawa iyo yepa pamtoko iyo ida kuti jairira iyo. Bozi atichaziva kuti ijaya here ndisekuru here bozi makore acho 43 hauna musikana. Saka ndikutora kuti anenge atoshandisira hama dzake zvemubobobo chaiwo. Muri kuti zvakataura kuti rudo rwehama runonakidza ndezvechokwadi? Aiwa icho ndo chitori chokwadi. Akatotora pachena ka. Akatotora pachena ipo paipa muchatozonzwa kana azodzoka apane paachamboti kutamba zvangu here. Ipo paachatozodzoka nelist manje revanhu vakatamba nawo nemubobobo vanhu ndo pawachaita hasha manje po pai. Hey. Right, ndo badada kuwedzerawo pane mashoko atarwa naLangton Chingoma ambuya vanotengesa pagedhi rechikoro awo. Langton Chingoma atara chaizvo bozi ndichiri kurangarirawo ini ndakambodzidza kaprimary kangu kwari kweza uko kwarusato. Yes. Nguva yataimbodzi paina gogo aitengesa maswitsi aya aigadzirwa haamatuka hawamaziva maswitsi aigadzirwa neshuga yebrown aya. Saka waizokanga nzungu manje wesamurusero wopima tuzvivharo kusvika pakachivharo kadiki kachivharo kechigubhu kemafuta kayaka. Yes. Kachigubhu kemafuta kachivharo kayaka ndo kataipiwa isusu manje kechinzi kekutesta. Saka kutesta nekukwezva kwezva makastoma vanai kuti uyu vachitenga bhozi handiti pamusika pakazara vanhu vanotengesa vakawanda ndizvozvo. Saka haiwa mbuya wanotokweza zvavo avo ndo zvataitomboitwa isusu primary kwedu hapana kana chakaipa handiti hapana kana mwana akarwara patoti makore akanda achizviita ka. Ko manje mazita vari kumanyorerei mukabhuku? Ndo zvatarwa kana Langton Chingoma kuti pane tovapana tinodzokorora ndete mugeto katovapana tomungwarira tokangwarisa katopana. Takutoda kutogutira ipapo saka vari right pakunyora kuti wanenge wakutoziva kuti iwewe wambodzokorodza. Saka haiwa hapana zvavari mapopona haana kana nayo ngavasiye gogo atengesere vanavo zvakanaka. Marketing strategy yo. Right, nokuti timu mashasha yese mundara chande uri sei vandina pano vatiri blood and British makuerere uri sei mainosa na Mike Craig. Timu mashasha yese nokuti mamukasei ana Gotora nakatiyo vana Matonyo nana Alex Beja ana Madzwanzira haiwa maita basa. Ko muri kufamba muchienda kupiko? Tiri pabasa shamwari pakatoipa. Tinotenda mushande zvakanaka. Iribo. Shavu nthawe zadiyana baba Isabel. Vachada kutibata pachimuti, vachada kubata National FM, the whole nation on one session kuti nyaya dzawo dzisvike. Munobatika sei? Icho kwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba yangu isina zvipomera, namba isinganyedzisi inhamba inoti 0771 545 025 ndapota musabhipa sa Rebecca Foster pamwe chete na Constable Forichi rikiti vo kanyemba bonzo na Washington Maremera aka Bozhongora. Tigumaneka mangwana numba yemuonekedzano momento ya Brillianto